Zvandava ndiita sei? Makasimudzire ruoko mama. Kungosumudzawo. Kungosimudzawo. Mabva kupi? Chiredzi. Chiredzi? Maitinzwa. Kungosimudzawo. Mwana abva atotanga kuchema. Ndewenyu here? Saka itai kuti abve zvenyu ipapo tivabatsire vabatire vana nhai. Ah, zatione zvedu. Uya undimhorise. Munganditi uyu musikana ndakamutarisa here? Hanzi uyu musikana ndakatomutarisa. Mukuti handisi kuona here? Alright. Nora, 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 kova. Prophet, ndinokufara ndakakutarisai. Anonzani mwana uyu? Nora. Nora, Nora, Nora. Ndinotenda Prophet. Ndinotenda ndasingafungi kuti ndichasvika mukati meimba ino. Eh, masvika varoverei maoko. Now, Akusvika maamuchisvika. Papachichema mwana apa ndangonzwa pachinzi Elisha Elisha. Ah, prophet. Sezvazviri chaizvo Elisha. Sezvazviri prophet. Now regai ndikubatsirei mama. Ndinotenda prophet. Ndine zvandoda kuti ndikubatsirei. Ndinotenda prophet. Because ndiri kuoneswa zveshuwa kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Yeah, amen. Nditarise zvenyu musatye. Amutye ka? Handityi nokuti ndaiva kwarusape kunani? Kwarusape kuna vatete hazvanzi yemurume unoteverana nemurume wangu. Ko akupai mari yekuya kuno ndiani? Murume wangu handitozivi kuti waiwanepi asi asi chii? Akangonditi handina kurara pamba. Eh. Angonditi ndoda kuti uinde kwaprofeti. Chinzwai nyaya ndoda kunditaura nemi. Ndasvika kwaRusape hmm. pandaita kunge ndasvika pachikoro. Anoita zveuhead ndiani? Ndivatete hazvanzi yemurume. Ah, ipapo manje. Ipapo manje. Ipapo. Zviri sei bless? Eh? Wabva kupi? Mabudiriro 4. Saro hako neana. Don't worry. It's done. You're free. Imimi mama maita zvakanaka mauya but vanhu vakakuti makangwarisa munozviona sei? Eh, ndinozvigamuchira. Nokuti makatongwarisa? Eh, ndinotombosangana nazvo. Ndinozvigamuchira handizvirambi prophet. Now, andizive ndamboda kuti mabuda kwabuda ndatadza kuziva kuti chii. Imi sene memurume anonzani? Mabunda. Now, ndaoneswa in the realm of the spirit ndokubva ndanooneswa dambudziko riripo nderemabasa Yeah. akamira panzvimbo imwe chete. Hakuna chiri kufamba prophet. Zvino ndiri kuoneswa inini muri kumboita makamboedza zvefodya here? Prophet. Ndakapotsa ndafa. Ndakapotsa ndafa kana nanhasi ndichiri ne, ne BP prophet. Oh, hold on, bata tione, tione BP yacho. Mm. Yeah, eh, ipapa yakatokwira. Tipei tione roko. Ndione kuti yakakwidzwa nei. Ya, yakakwira. Ehe. Ko ivo tete vachona vakaita sei? Makaita madhiri nani? Navatete nemukwasha. Ndanhonga tsono. Now, it's fine. Zvinonaka. Ndoda kuti zvigadzirike. Mazo ndiri kuona paine kakuda kushanda shanda kamaingoita mese. Hazvina kubuda zvakanaka. Amen. Pane zvimasimende simende zvandiri kuona. Mari dzemushonga shonga nei. Ndadzikaunda dzese. Pakangozi takumboenda kumafloors. Mari haisati yabuda. Kusvika pari nhasi. Michongozi haisati yabuda. Hakuna mari. Ndosaka ndaona mine BP zveshuwa. Regai tigadzirise nyaya mupiwe mari dzenyu. Ndinotenda prophet. Ivo vatete vanenge vachitoona vari kwavari koko. Ndinotenda prophet. Zvino murume wenyu haazi kuenda kubasa. Amen prophet. Asi murume wenyu munhu wamuri kufungira kuti akamuroya haasiriye. Handinaye musoro. Ndakatomuisa pamoyo kuti ndiye wakarowa murume wangu kuti asashanda. Nokuti ini ndiri kuoneswa ini murume wenyu ane mumwe munhu waaishandira kwemakore. Iameni prophet. Kubva around 2005. Amen prophet. Zvekuti muchipinda mumusha maitombofunga kuti pamwe ihama yepapa. Ndaitoti ndimai vemurume. Akagara kwemakore aripo. Yeah. But basa ndokubva razonopera. Yeah, amen. Asi chiri kukunetsei ndechekuti papera basa murume haachada kutsvaga basa. Hakuna. Maakutofunga kuti ah ko chii? Yeah, amen. Ukamubvunza anongoti aiwa maya ndichatsvaga. Yeah, amen prophet. Achingotsika tsika. Yeah, amen. Nekuti ari kutsika tsika imabva mafunga kuti asi kuti paakasiya basa zvichida pamwe ndovamuroya. Ndizvozvo prophet. Mati kwarusape sei ndiri kunzwa kuti gandanzara what's gandanzara? Eh? Ndobva kwagandanzara. Gandanzara? Ekwagandanzara, Rusape Gandanzara. Rusape Gandanzara. Maza kunzwa kuti Gandanzara ndikashewa kuti chii? Gandanzara. Ndokwandinobva prophet. Hmm? Ndokwandinobva. Iwe igandanzara futi. Maiwe. Vanhu vekwagandanzara regai ndikuprofite uyai pamberi. Dai. Zvino mama, ndoda kukubvunzai mubvunzo uyu. Yeah, amen. Imimi imba muchiri kuida? Zvakanyanyisa. Mune vana vangani? Ndine vana 5. Mune vana 5. Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Ndinotenda prophet. Ndizvo? Ngavachengetwe vapiwe mari dzavo nezita raJesu. Amen. Zvemari ndatokugadzirirai. Endai munogarai.